ndopatakawisana. Amai avo vakasvika kundidhonza zvombo zvangu izvi. Ndikaenda medical doctor ndikapiwa medical report ndikauya nayo. Nyaya yangu ndakaripota kuti baba vanibudiro pachena kuti vachiri kuda nezvangu here. Mazwere baba, ndiri kuda nezvangu here ndibudire pachena. Munomberwa. Mubvunzo iwoyo ndinogona kupindurawo nemubvunzo kuti ko nhai madzimai ndini here ndakakuti niende kumba kwenyu kana kuti ndoti inini muri kuti inini ndorwe kumba kwenyu. Manzwera amai. Sataura baba wangu. Vati kuti baba vari kubvunza kuti ndini here ndakakuti endai kumba kwenyu. Ndakaenda kumba kwedu nechikonzi chokuti tanga tichigara ndichishungurudzwa nababa. Ndobva ndatirega ndimbonozorora kumba kwedu pakundishungurudza kwamuri kundiita. Ndobva kuti kana makuenda kumba kwenyu hazvigoni kuti muende musina zvinhu zvenyu, saka takura zvinhu zvenyu muende kumba kwenyu. Ndaenda kumba kwedu ikoko. Makatakura zvinhu zvenyu? Vakasvika pakundirova ndobva vatondikuvadza gumbo nenzeve. Ndobva vatomhanya ndokunomangara kumapurisa. Ndobva vanonditorera protection order vachiti havachada kundiona, saka ndoda kunzwisa kuti vachiri kuda nezvangu. Naishama, kutemesere chiri musoro kana kubvunzaiwo kuziva kuti ndozvamunenge maitanga. Olingopindura kamwe chete kana uchiti kumuda ndokumuda. Ngadzoke kumba. Ngadzoke kumba. Chipindura ndare kuti ndikumuda. Ndikumuda. Ani? Mudzimai wangu. Aniko? Pataidana taitaura mazita ani? Sophia. Sophia anzi kuda. Vakumba. Mubvunzo wangu uri pakuti mubvunzo wangu uri kuti kana baba muchiri kundida kumba kwenyu makasvika pakundirova kundikuvadza ndikakumbira kuti ndirapisewo makati handikwanisi kukurapisai vakaenda kundisungisa kumapurisa ndikaenda kusvika kubhadhara nekini fine kukoti kubhindura vakanditorera protection order chipepa chitoripo saka ndizoti kana vachiti vari kundida ndichanogara sei. Chaita musoro kuti uteme chii? Mudumbu. Handiti. Saka vari kuzviziva. Aiwa. Mandibvunza ndakupindurai. Mangu musoro mudumbu mukurwadza ndisava musoro kutema. Kumenyu imi. Mangu inini. Igumbo riri kundidzimba. Raita sei? Rakakwadziwa. Nani? Naadzimai. Saka makarowana? Ehongu. Siko protection order wewe wakazokupa kuti amai ava pavakauya kumba vatakura zvinhu zvavo vachienda. Hatina kurovana. Vatakura zvinhu zvavo vachienda ndopavakazodzoka vakuda kunokuti ndauya kunokuwa madomasi nomurimi nemaonyeni. Tikati nei mama imi dzakakwana pfungwa dziripo mushemushe. Mane 2 months maakumba kwenyu. Nhasi makuya kuda kukohwa zvinhu zviri kushandwa nani? Inini ndiri kubika ndega panapa imi matwa ne 1 month maakumba kwenyu. Saka inini moti inini ndoshandwa. Alright, mukuziziva kuti zvinhu zvitakazvishanda zvine chikwereti. Chikwereti chabhadharwa nani? Vada kudzora. Waida kudzora zvese. Ndikati aiwa hazvigoni kama mwana. Imimi tangai mabhadhara chikwereti chatakatora kuti tichate zvinhu izvi. Ava ndobva vaita nhazvo ndikanzi akana ndototora chete. Ndopatakawisana. Amai avo vakasvika kundidhonza zvombo zvangu izvi. Ndikaenda medical doctor ndikapiwa medical report ndikauya nayo. Mapurisa iko ndanomangara kuti wauya kundiwisa kumba kwangu. Ndinotora nayo mufono medical report yacho. Saka ndakati aiwa amai avo imimi kuti ndipote kutaura nemi handigoni ndiri kuda kuti mimi muuye neumwe munhu watokwanisa kutaura naye. Hapana munhu wandakwanisa kutaura naye. Amai avo vakasiya vatukirira kuvillage. Sabhuku anotoziziva kuti kana mukamufonera. Village yo. Kusangura mambo kwa Nyamaropo. Vakasiya vatukirira vanhu vese muvillage vari kuzviziva. Handina wani munhu wandakakwanisa kuyanana naye amai ava. Hatina kana kugara pasi tichitaurira. Ndaneta kuenda kumba kwavo ndakaenda. Nyaya yedu yatainetsana. Tsano vakasvika kutaura kuti Tsano, anza simukai muende munogadzisa nyaya yekutaura Tsano. Vakaramba. Handitongoniwana tudiki kumba kwavo. Vanozviita bhuru amai ava. Saka kumba kwavo ndokupi? Apa pakaruma panenge apa pagona. Ndo mari 10 soldiers anoskotonga pamusha. Baba, ndinoshungurudzwa ini kusvika nditore pisoda iyoyo ini amai avo kundishungurudza. Murume mungumuda here ame? Hongu ndinomuda. Tsvagai muyananisi. Kana muchimuda toda kukusirai mukana kuti munoyanana
modzoka mamambo muchitaura kuti mayanani right vakatota zvinhu zvese kumba handina kuvarambira zvinhu zvese zvavakatakura ndizviverenge tine nyaya yatikunesana nyaya yemari yemotokari yaita sei mota nyaya yaita kuti musoro uteme inyaya yemari $3080 right tomisa takati ada kuverenga njaru dzemapoinza kumbei ndachida kuverenga right hama dzake ndakavakweretesa mari mwaka watabva iwoyo mari yese akatsindira iri kumba kwavo handina chandasara nacho midziyo yese akatuta kusanganisira nedangano huku nehuku zvese akatakura hapana chaakasiya kumba ndakakumbira mapureti ekubikira kumba nomapoto ndakaenda kunotenga mapoto kuti zvandakashanda naye zvese akatakura masebestas magumbezi mapureti mukadzi uyu handina mwana nayo ndine 3 years ndatorana nemukadzi uyu kuti ndigare naye ndine mwana wangu wandakasiyiwa nemushakabvu kuti ndichengeterane mwana mwana asi zvese izvozvo mari iri kuhama dzake kune $400 kuna baba munini vakandikumbira kuti ndipowo mari mubaba mukoma ndakavapa vakanditi waikwanisa kundiita se haina kudzoka vakaitsindira kuweka kwatikaita zvinhu zvese mubhedha chii everything zvese vakatakura munin'ina wacho akandikureta mari gore rapera zvikanzi iwe handisi kuzokupa mari ndikuzokupa mari kana avo vatinge waiwana pokugara waane zvinhu zvavo zvakakwana mwana wangu ndakamupa foni ndiye mwana ndakamupa foni mwanangu enda kubasa wondichinjira foni yangu iyi aite P15 yakunetsa kana wakwanisa uzondidzosera foni yangu iyo ane $20 pamusoro ochita top up kuti foni iyo iwe nanhasi aivharira mudziyo yaakatakura ndeye mumba yese hapana chaakasiya toya kumasebestas akatakura simendi akatakura zvese handina chandakasara ndiinacho ndakangosara ndiri munhu nevana vangu ndikubikira nevana vangu izvozvo waenda iwewe kaka uri mbwendi ndakubvunza mubvunzo mukadzi uri kumuda here sorry ndini ndoti mukadzi andomuda havato ndimati moda kuti mwonya kubudirire pachena pazvinhu zvari kuverenga papepa apa kuti makatakura pachamunopokana zvese ndopokana taurai kana pamari dzese ari kutaura munin'ina wangu wacho akapa mari arimo munomu sekuru vacho vari kutaura kuti ndakasiya ndashaudha vanhu kuvhireji sekuru vake gavabhupura kuti ndine munhu wandikatukana naye here kugarisana kwandikaita kusangura zvinhu zvandikatakura iye akasara ne8 masebhesta anga ari 15 akandipa 7 yakasara ne8 masimende waanga ari 10 akandipa 5 yakasara ne5 muchipirana pakuita sei mapiri anakuita sei anditi ndakuenda kumba kwedu nenyaya yekundishungurudza kwauri kundiita ndimbonogara kumba kwedu ndokuzitakura zvinhu zvokwako haufani kuzodzoka pano makataza zvinhu zvamuri kutaura zvimanje naizvozvo makutaura manje muri moenda akashanda nezvakamarambana mukuhadisi kuti zvakati mukwira dare kwete manje apa makatongana muri 2 muchigovana zviri kunze kwomutemo aitodikomanda listi yenyu iri kupamai yezvinhu zviri zvamukatora nazvo mukashayana rakasara kubatsira nayo kwasadombo wacho aiyo listi yezvinhu zvamukatora zvandikatora ndozvandikuti rangu rakasara kwasadombo kusangura kubatsira nayo anga ari murume mukumuda here tiite zvinhu zvinopera nyaya yawe yavari kutati handichada mati handichada hamuchada murisai bhukuru wazona kuti pamba inoita mbwende kune yaunoita case to answer isiri yako tiri kuitwa mapachibheki madzimambo
ndikuona mugamine ngomupe makagare pamumudza chamamurambira madaba gokoro renyu ndakurambira inyaya yekundishusha kundishungurudza sungai munopa mawaine ndada zikuru hanzi munoita sei hanzi munoshusha nyaya ndakatora pisoda zvakangwara ka panoramba naingwa kana munawo kwete kuramba muchikikirisana itisana zvirema kwakaipa ini ndinotozvipara kuramba kutendera kudai zvabudirwa pachena nyaya yengopera kawanda ende mugara kwamai vake awano wake wawana awano wake aita se awana kana pane zvakasara zvamuda kuti gove munoita zvepamutemo aya episode haisina basa aiwa isi episode mameseji ari kusendwa muda kundigutsikane nemwana yaari kundithretena kuburikidza naamai vavo pati nyaya indapedza ndachikumbirisa kuti mwana ngaasaindafire pakati pedu akundithretena inini kuda kundigwisa kuti aende kubasa ikoko imari ndada kutomupawo kuti aende kukhosi mari akaendesa akaipiwa nani aiwa zvatopera chemwana saka ndandichikumbirawo dare kuti please amai ngavaende unodzoma mwana wavo please anga asiri kuziva kuti inini amai vake chii chatiri kunetsana ndakamuti uya pagiraundi titaure aingoramba achingothetena zvikanzi hondo inopera nehondo yekuzonditukirira kuzodididi uri kuzvana kuti mwanangu iwe uya pagiraundi titaure takataura pafoni takawirirana I think my messages are wrong. Zvakanaka kugara waisa police report. Yeah. My message are wrong as right. Ndisaka ndakaenda kutora episode. Namani. Zvikuita mwana wenyika zvina kunaka. Ndakatanga kutsuurai. Vari kuseka nakaruma. Azvinzwa. Kana mabva pamurume mwana aenda kubasa kana akanga aita basa. Ngaziva akabva nako. Mangwazi pandwa ndakupindurai. Taurai mwana wenyika sanyorera message. Gangu nonovhura ndiki. Unongovhura kugara kwakaudza mapurisa kwakanaka ndatovhura toki. Ndakaenda kumapurisa. Nyaya yedu. Sasiya yakadaro. Asi mapurisa zvavakaita manje vakagarira dhoketi. Kusvikira tazoenda kubhadhariswa faini uku. Ava biangu vakanzi kukora kwawaita iwewe enda kumedical report. Anobudisa medical report. Ini yangu takaburitsa. Tati matauro mazvino. Chisumuka ende kumba. Handisi amusisi mukadzi murume. Pamusoro iwe dare. Paari kutaura kuti hanzi ndinotongana idzo ndidzo hanzvadzi dzangu handina musi wandikadzitonga kozi eko kumba kwake ndakachengeta vana vake vatatu 4 years haana chaakandipa kozi hakuna zvinhu zvakasara kune garden hatina kushiya zvinhu zvegarden zvinova zvaakandirovera aitsoraita mai ndazvinzwa munhu kana angakaroora here yakuma izvozvo vakasina ngobvisa ngoziva chete kuti haana kubvisa zvakanatsere dzikiti Kakubachi. Mendo akangonhonga inapa baba. Next day akaita nyinde. Chaka. Ita kuti ipere zvakanaka. Uyu anofanira kubhadharawo. Zvopera zvakanaka. Nesheni property magwera akaita asiri mazvizo baba. Zvese gatini izvo ngavazvisa. Chenda. Mukira ndari kuti mzowa wandopinda.